Zviri sei mi ndini ndinonzi Dora. Ndi unoniziva nini pakare. Ndi nasi tiri ku Cape Town. Anyway, chibegi changu chiri kuda kutaura. Zviri sei ndini ndinonzi chibegi. Anyways, chiri kuda kuno tamba bora nasi saka. Mundi batireho, hembe zangu ziri ipi zvekutamba bora. Kwana wakufarisa iwewe shibenzi remunhu ndotamba bora nezi jacket izei. Yam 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 zviri shiti shibenzi. Chibegi changu chakatsamwa nhasi. Anyway, totamba nechi. Wona chidori icho chesadza. Ko, uri kuita chii kunoku ku Cape Town, uri chidori chesadza. Pana basa kumusha saka ndajamba boda. Asi kunoku ku South Africa pana basa futi saka. Praz, nozviziva peni yacho, praz inini handina mapepa futi saka. Praz nda pregnant mwana yako. Anyway, map yangu iri pipi ande ku embassy. Zviri sei ndini ndinonzi chimepi. Saka muri kuda kuenda ku embassy saka ndaisa chicheck che ready pa where you need to click on because chibeg chanudza kuti mimi muri mu dam dam. Saka click pa embassy. Clicka uko. Seriously. Ndaisa check che red where you need to click on and wa clicka uko. Vanhu vanoti inini ndakapusa asi imimi muri zinofo. Sadza nenyama muriwo nefanta. Fanta ye orange dipewo mani. Fanta ye orange dipewo mani. Hanzi that will be 2 million. Yeah.